imnig zimbabwe hai ndovimba kuti muri kufara chose kwese kwamuri kematimananyika musvaranhasi ndienhau dzakanyanya e, nhau dzakanyanya dziri kubuda pasadic dziri kubuda nemapepanhau e, ne, akasiyana siyana munharaunda yesadic inhau e, dziripo e, dzakataurwa nasekitary executive secritary osadic nhau dzakanga achitaura pamusoro pezimbabwe nhau no idzi hadzina kufadza mazimbabwens akawandawanda tichitarisa nenhau dzanga dzichibuda dziri kutrenda mumasocial media akasiyana siyana e, executive secretary e, wesadic iye anoitwa elias masi maosi elias magosi, magosi, elias magosi e, executive secretary wesadic arikutaura kuti iye e, muzimbabwe e, tese tiri kuzia muzimbabwe ndo muchaitirwa musangano wesadic E, uchange uchiuya mamembers esadic akasiyana siyana maleaders enyika dzakasiyana siyana dzemusadic uh, musangano uyu uchaitirwa e, muzimbabwe uh, mu kumount ubden e, e, so iabuda pabe panhau resadic achitaura kuti zimbabwe ndiye ichazange ichitora uchairman zvashamisa e, nyika dzakawanda zashamisa vanhu vakawanda zvichinzi sekritary uyu chii chaitika kwaari asi munhu akapuwa mari heri nesadic sezo muchizoti eh, zimbabwe yanga citumira mamembers avo eintelligence for the past eh, fou months achienda kubotswana kumaofisi esadic saka vanhu vazhinji vari kufungudzira kuti sadic executive secretary ye anoitwa elias magosi aka pane zvaakapuwa chouviri eh, icho chaita kuti achinje statemend yake eh, munova E, muburikidza nekubirwa kwakaitwa maelections munoziva kuti ndiye e, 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 secritary akange achifambisa mberi nhau dzekubirwa kwakaitwa maelection mzimbabwe mazimbabwen mazhinji akange ane vimbiso vachivimba nayo kuti ndiye munhu achange achizotaura zvemanew so, elections kupera kwajuni asi muza ra nhasi taona kuti ave kutenderera panhau iyi achambotaura nhau yekubirwa kwakaitwa maelections muzimbabwe oro nhau yeinonzi seo muripot iyo yakabudiswa nesadic mushure mekunge maelections ange abirwa muzimbabwe saka izvi inhau iri kunetsa kuti chii chakaitika chaizvo sse muchiziva kuti mukuru wesadiki anoitwa iye eh, elias mukose ange ari muzimbabwe akasangana navamunangagwa eh, akasangana nemamembers akasiyana siyana eh, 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 political party yezanup f eh, nemamembers akasiyana siyana egovenment eh, muzimbabwe eh, vachiona kuti musangano wesaddic uchazing ochifambiswa sei saka taona zveshuwa iye achiratidza kuti haana kumboda kuita shungu yekutaura nezvekubirwa kwakaitwa maelections eh, mugore rapera izvi eh, zvaanoziva kuti zvinhu zvakaita kuti mazimbabwe mazhinji agunun'une ende zvinhu zvaanoziva kuti mazimbabwe mazhinji achakatsamwa ora achakabatikana nezvakaitika mumaelections eh, emuzimbabwe e, mamonthis akapfuura ayo iye arikuratidza kuti munhu avabatwa nezanup f e, achinjwa pfungwa dzake nezanup f tisingaziva mumaorganisieni ari kutaura kuti e, akapiwa pressure yakanyanya nesouth na africa napurezident west africa e, wasiro ramaposa sezo muchizivakuti wasiro ramaposa munhu anodyidzana nezanup f e, muchiziva kuti iyo anc inowana mari kubva kuzanp f zvichinzi pamaelections iwa apfuura iwa ari kuitwa iwa achaitwa mushondo rinorato this coming weneze maelections ari kuitwa anc yaikambena nemari yakapiwa 6 million usdolas kubva kuzanpf kubva kuzimbabwe kubva kune mari yezvicherwa zvedu zvemuzimbabwe imari inenge yabirwa eh, mazimbabwens saka imari yakapiwa anc nezanpf kuti varambe vachi uchidzira wovarambe vachiwirirana poushamwari hwavo asi apa mazimbabwens achifannenzara zvichinzi izvo azvisadhiki haifanire kunge ichitsvaira e, zvinhu izvi e, kuti zvishaye kuti zviongororwe zvinhu zvakaitika kubirwa kwemaelection deekuti inoziva kuti mazimbabwens kutakashira kwakaita munyika dzakasiyana siyana kusanganisira south africa nebotswana mozambique nezambia malawi kune nyika dzakawanda wanda kutekeshera kwakaita mumasadic countries adisingasiyoso nyika dzekumiri kumaoverseas inhau yekuti kusa ogakwakananga kuri kuitwa nebato rezanpf muzimbabwe and nokubirwa kuri kuitwa sarudzo muzimbabwe saka izvi vanhu vazhinji e, tiri kuona zvekubuda muav vanhu vazhinji wa vari kushora zvakaitwa e, veexecutive secretary wesadic anoitwa yeelias makosi zvichinzi sei asina mbotaura nezvenhau yekubirwa kwemaelections akaitwa or kutaura nezvenhau yeseom report iyo yakaburiswa kuti e sadak pamaprinciples avo or pamitemo yavo maguidelines yavo yemitemo yavo yesadik pane 20 yemitemo yesadiki zimbabwe yakakwanisa kungogona e, e, mitemo mitatu chete 17 ese akawanikwa zimbabwe iyo yakanga isingavateedzeri yakanga yakatyora mitemo iyoyo zvinova zvinokonza pamitemo yesadic chaya chaiyo e, pasina kuti uyu e, executive secretary wesadic akapuhwa mari eh, zimbabwe inofanirange ichita reelection and eh, sadic uh, inofanirange isingatauro zvokuti vamunangagwa eh, ndivo vachange vachitora eh, uchairmanship eh, taona iye eh, abva atobudisa pepanhavu resadik eh, eh, achitaura kuti vamunangagwa ndivo vachazenge vachitora uchairman hwesadic eh, ivi zvinovazvi zvichakanganisa sadik kuti rive bato ororganisation ichange ine yaanedivision hombe but tinoziziva kuti evhen nyange pakuti angataura ake zeexecutive secitary akamirira iye hurongwa hurwu uru kwaari iye ari ega asi pachaitwa futi maelections ekuzoselekta kuti vamunangagwa ndive vachazenge vachikodzera ende ekuti panotirwa maelections mapresident ese achivhotwa sezvo muchisa kuti vamunangagwa vakaramba kuapia pama komiti akawanda wanda, wanda yemaelders esadik vakaramba vakashora wa, eh, bato resadik vachiti aiwa hano izvi handiite kuti nditongwe nevamwe vanhu eh, sezvo muchidzwa kuti vamunangagw aifanirange vakaappea also pamberi pemaleaders ese sadic vachitsanangura enhau eh, yakabuda musiyo muripoti kuti chii chakaitika kuti zimbabwe zadzikise mitemo inodiwa nesadic kana pachiitwa sarudzo asi iv vese zvinonzi zvakavhariridzwa zvese izvi nesadic nasadic executive secretary anoitwa yeelias makosi zvichinzi izvo vanhu vachinji vachichema chema zvichinzi zvinonetsa kuti organisation irhangwe nevanhu vanenge vachiziza kuti vane mapoe background ndekuti vane zenge vaa kungotora cheuviri chouko mhome kubva kune vanhu vakasiyana siyana sezvo zvakaita izvozvi ndekuti muno pari kunzi pa macio or intelligence dzezimbabwe dzakange dziri mubhotswana kwenguva refu dzichiona kuti dzo braibe se kune vakuru ivava sezvo muchiziva kuti iyesadic executive munhu anga aritori akaopozana nezvanga zvakaitka muzimbabwe achida kuti muzimbabwe uitwe maelections matsva asi taona kuti aiwa pane chiviri chakazopuwa ndeyekuti suddenly iko zvino munhu achinja ave kushandidzana nezanupiyef zvinovazorwadza mazimbabwens mazhinji mumastrets eh, across eh, sadic and across the world vanhu vazhinji vari kunyunyuta eh, aiwa handifunga kuti zvinoita kuti zimbabwe inge ichibudirira mune zvese zvainenge ichida kuti ciite ndekuti vanhu vazhinji vari kuchema chema aia no, ndoonauyandandinayo iri kubuda nepasadic ndine imwe nhao iripo eh, nhau yatisiri kuziva kuti chazofamba sei kasi tiri kunzi starlink its a good news starink iri kunzi yabvumirwa kunge chinge ichioparato muzimbabwe awa tinotenda chaizvo nezvaitwa izvi nohurumende ndeyekuti tinoda kuti intaneti inge iri across the country inge iri kwese intaneti kuitira kuti vanhu vari kumaremoti area vange vachikwanisa kuacsesa intaneti tichinzwa nhauw so dzinenge dzichibuda kubva kumanharaunda akasiyana siyana asi chinhu chirioshangoshorwa acho nevanhu E, inhau yekuti e, basa iri e, kampani yapuwa kunge ichinge iri incharge yestarling ikampani iyi i, i mukuru wayo ndava wiknewo chivhayo think wikney akaita e, clever idea yekuramba akatsamiranana navamunangagwa ndipo paakanga akatea kuti iye achizinga achizazikisa mawishes ake ekuita A billionaire one of the billionaires muzimbabwe saka awina this is a big this is something big this is a big um, uh, uh, i can say project or company yaanenge awana through zanpf 3 kuzemberana kwange akaita navamunangagwa vachivasuporta achitengera vanhu dumamota aita sei ee aiw aiwando zvawanawo econtract eh, yestarling eh, but uh, the best thing chatofanira kungorumbidza ndiezvekungoti starling yabvumirwa kunge chinge chioparata muzimbabwe ndo chinhu chagonikwawo chinhu chihombe chagonikwa nezanupief ndeyekuti nyika yedu intaneti yainge yakadhakwa zisingaite tisanganisira ese manetwek eaakaita a net one ana econet uh, tel 1ntelecel uh, e, e, ese anga akadhakwa pakuprovida indaneti muzimbabwe saka tiri kuda kutenda zvikuru hurumende yabvumira kuti starling inge ichioparatea muzimbabwe zvisinei hazvo vanonyunyuta havo kuti vachivhaandovangu vachazengavachiruna uh, this organization estarling aobut chinhu chatinofanira kungorumidzende ekuti intaneti yavapo tava kuraramawo upenyu hunenge wakaenzana nedzimwe nyika dzinenge dziri kumiri aiwa tinozvitenda chose tinongona kutokunda south africa takaita serious ndeyekuti maarea zesouth africa athough vachiita zvefiber but yes. fiber yato the thing of the past starlink ndo the thing of the future ndo zvinhu zvakumhanya nenyika zakawanda zvokuranda mafiber zvevo zvato zvinhu zvatosara south africa ichiri kushandisa mafibe although manetwork zava thas two stable but takakwanisa kunozoshandisa nemazvo Eh, stalink um, intenet service provide tinenge tave kumberi kupfuurwa sut africa aiwa ndotenda zimbabwe eh, mova anozoo rakanaka eh, eh, tokutendai nekusubscribe kwamunoita pano paking madokero ndimi vanhu vacho eh, munotisapota kusvika pano patiri ndimi ndotenda zimbabwe movaanozo rakanaka thank you